We're excited about the Full Color Conference that is coming up. We're going to be celebrating the diversity of cultures in the body of Christ. Ndinokukwazisai mose hama neshamwari muna Kristu. Tinokukokai nemufaro mukuru kumhemberero yatiri kuda kuita yemuviri waKristu, mhemberero yeFull Color Conference. Mwari vakaropafadza kereke yedu nevanhu vemarudzi akasiyana, vane tsika nemagariro akasiyana. Tine mukana wekutandara pamwe chete, tichitora zvatinokwanisa kubva kune vamwe vedu, tichidzidza kubva pazviri, tichizviisa pamwe chete, tichiva nenguva yekudya nekufara pamwe chete. Tinoshuwira kukuonai mese panguva iyoyi. Masvita. Kaya kagu kareke imano kerke tiba pan kala conference warat houdu. Harakaku kopan naratwan, harakaku omna huratki, harakaku puna huratki na eda wada samse abupang wabaha pan kala conference tiba. Kahuru itzna, kiure eda samse abupatran wabase umsnahi. Wir freuen uns, Sie einzuladen, mit uns die Vielfalt des Leibes Christi auf der Full Color Conference zu feiern. Gott hat diese Kirche mit so vielen verschiedenen Kulturen gesegnet. Wir haben die Möglichkeit, Gemeinschaft miteinander zu pflegen und die Kultur des anderen kennenzulernen und bringt Gott in Einheit Ehre. Wir können es kaum erwarten, Sie dort zu sehen. Sweba kusachela sana pakumuita uku ku Full Color Conference ku Emmanuel Church. Ukuzevyaniswe nukulola mo uleza akutubomvyaga umwakupusana. Twandi tubungane ukuputa poka nukulyaki vyakulya. Vyo vikafuma kuvenaleza vo bafumile munsi zinji. Vyonsi vipoka vikuletu kutemwa kwa leza. Tutanga lindilila ukumilola ubwandabula. Asimane kwa hotara tumshie muye tuje ikujayo marudi yopamtigura karo leto. Ireni tuchapure ni pamu. We're going to be tasting from each other's cultures, and it's going to be a great time together. I hope you can join us.